Inini zita rangu ndoitwa Mikila Nokutenda Neva. Ndine makore 7. Ndinodzidza kuGlenview number 7 primary school. Mubairo wandinawo nhasi ndakaita netembo inomiririra vanasikana kuenda kumwedzi kwemwanasikana. Saka ndapiwa mubairo uyu nekuti ndakaita netembo. Ndapiwa bhuku iri rinotidzidzisa zvemapiriyodhi nesertificate. Tembo yari kuda kukuitirai ndeyemhirishunga mudzimba. Ndikuda kudzidzisa vanhu kuti musaite mhirishunga mudzimba. Mhirishunga mudzimba inokanganisa isu vana. Ndakutanga. Ichokwadi, nyaya yemhirishunga mudzimba ndoiri kupisa. Vamwe voti ndoine chimuti kana kuti ndoiri kurira. Asi nziyo yacho hainakidze kuteerera. Nhasi ndinongova nemubvunzo. Nhai amai, kana baba muchivada munovaurayirei? Nemiwo baba, kana mai vatadza vanoroverwei? Mashoko amunoudzana pamberi